zvakare nedzimwe nhau dzekutendera kuti kwandiri kuita kudai. Nyaya yekutanga yanditi batei neyandiri kuona ichitendera mumastreets kuti kwandiri kuita kuno inhau yebheu yapuhwa uya mutwini watapiwa senior Makore anova thanks Makore kwanze ruling yake yazoitwa uye wapuhwa bheu. Asi pana ichinzwa vatete Tiudha before ndanzwa vatete Tiudha vacha live tamboiona ichitenderera masendiraini kuti anzi tapiwa thanks Makore wapuhwa bheu zvakaoma hazvo kani inini as usual nyaya isenge nyaya yevanhu kana Makoreka inonetsa kuti utange wambotandira mumastreets watendera mumastreets wozonzwa something that is totally different. Saka tirega ndigombira kuzwa kuti vatete Tiudha vatati kudi ndokumbira pepe vatete Tiudha ndokutanga kutaura nani naloya uya pakutaura pepe ndabatawo zvokuti kwanzi uyu thanks Makore bheu rake nemakondition ekuti afanira nobhadhara 10,000 mabonds kundofuka kwamutokoko 10,000 mabonds akakuda akakonvhetiwa asi unezwa kuzwa kuti inosvika kumamari chaicho kuma-US dollars. I'm not so sure asi ndo yari kufanira kubhadhara then kusabhimita passport nezvimwe zvokuti unofanira kundoripota ndofunga kumapurisa ekuruwa once per week here nezvokuti anofanira kuramba achigara kumba kwake kudhamafauzi ikoko ndokwanofanira kuramba achiikira. Asi initially kwanzi vaifanira kunge vachienda kuhearing musi wa23 December ndobva hanzi vazongoudzwa kuti aiwa ruling yake iri kunhasi masikati na2 PM ndopazotaurwa kuti aiwa vadi vagirandiwa bheu nekuda kwekuti kwanzi imwe kumuti wakaita mhosva iyi iye haanga asipo. Saka kuti anzi munhu zvinhu zvatatodzidzawo nhasi I didn't know kuti let's say tomboti nyangwe iwe mastermind wechinhu ichi asi wakanga usiri panzvimbo iyi unogona kunzi haupo hauna zvawakaita. Saka iwo mhosva yako inenge itori different from zvokuuraya unoanzi inenge ichinzi anzi conspiracy ndo yaifanira kuchajwa nayo. Asi pakaita ndofunga kakusati tsvagurudzo yakakwana ndokuti pafunga pakunyorwa kwedhoketi pemhosva yake pakanzi wakauraya asi haana kure akanga asitombopo panzvimbo. Saka hanzi zvoni unokwanisa kuita sei kupuhwa bhei zvakare. Asi loya havatanzi pamutemo unofanira kunge ichinzi mhosva yake yairi conspiracy nekuti nyangwe danga ari mastermind wakanga asipo panzvimbo apa saka haana kuuraya ungwasaita sei puhwa bhei. It's something new chandanga sati kuziva kuti tatodzidzawo nhasi kuti kune mhosva inonzi conspiracy iyo kuti unototongerwawo mhosva yako yakamira iyoyo iri yoga. Saka hanzi maybe dai mhosva iyo yanga yakamira saiyoyo maybe hatisi kuti bheu waizopuwa yakati wasingapuwi ndo zvaitika. Vanhu vazhinji vagwadziwa vasingamboiti vanhu vagwadziwa vasingamboiti vanhu akati saka munhu urega munhu achiekerere achitofamba kanzi nokuti zvoni pakareshewa ndofunga kunyorwa kuti rinonzi chista rachoni. Asi chimwe chandabata chokuti hanzi jaji ava vauya ndofunga kuzoita nyaya iyoyo vanga vari palive asi vauya kuzoita nhau vari palive kudero. Saka vauya kuzoshanda asi vari pakati pelive ndo pavatozobva kulive kwavo vakava vakandopa ruling yavo ikatoiswa. Asi hanzi yatopo. Saka kuda musi wemuvhuro vanhu vachange vachasei vachitoverenga kuda online nekuti izvozvizvi social media ndo yazara iko zvino vanhu vachangomiriri kuti mahiyesei nekuti inenge yatotenderera kare nhau yacho iyoyo. Saka iyoyoyo hanzi ichange ichi anotooneka vakanyora kuti kudii mareasons avo asanzi by Monday kuda zve zvakutotendera paindaneti. Saka ndo zvaitika izvizvi vanhu havasi kufara vanhu havasi kufara vanhu vagwadziwa vasingamboiti kuti why apuhwa bheu iyoyo condition on what reasons. Ndofunga mareasons pavamanzwa vanhu kuda toshoka kuti tasingazivi kuti kune mareasons akaita saiwayo neniwo ndatoshamisika kuti ndasingazivi kuti kune something like that chinoita sei chokwanisa kuti mutemo unototaura izvozvo kuti there is a conspiracy crime. I didn't know ndo zvandatotaura kuti asingazviziviwo. Saka vanhu vabatikana zvaka handidi kuri vanhu vagwadziwa vasingamboiti and vanhu vakati we trust you vanhu vekudhamafozo vakati be very careful vanhu ikoko mune vana vari less than 10 years vari under 10 years be very very careful. Ndikati zvakaoma zvinongogwadza ndisozvimandi kuti mhuri yacho zviri kugwasere kuti vakanga vaenda kukoti vachindochema kuti aiwa ngambogara ikokoko ndikadzoka unoendepi kwaanoenda nekuti isusu tinotogwadziwa nenhau yakaitika iyi sezvo iye nyangwe ariyo mastermind nyangwe achinzi akanga asipo but ndiye wakaronga dhenderesi wanzi ndiye wakapuhwa zvinhu zvachoni asi nhasi ndiwonzi wapuhwa bheri kuti abude. Vanhu vari kurwadziwa vanhu vabatikana vasingamboiti vanhu vagwadziwa vasingamboiti kuti zvakaoma hazvoni zvaitika muzuva ranhasi vanhu. Saka izvozvi kuri kunzi hanzi kune avo ndofungwa neinformation kuda dzavanoziva ndofunga kuti dhamafozi ikoko kana vanozivana namunhu uchuchu ngavadi
ngavadii ngavataure here kana kuti ndizozvi kuti unokwanisa kudzokera here kuti umhangarirwe futi here kuti zvofamba sei ipapo kumutemo tiechatapwire isu tinenge tiri pafacebook asazivi kuti pamutemo chaizvo chaizvo zvezvakufamba sei tichiri ipapo zvakare vatitudha vataura nawe kuti ko manje kune vanhu vanohla kuti ini ndikange ndati zvonichi ndine information yandotoziva kana ndakamuona kwakati kwani mapurisa chakaziva akanditora akati wanga utoriwo part of that kuru yakaita zvinhu zvezvo zvozofamba sei navo vanhu vava waridhi kuti ko saka imi kana mukadero ko vamwe vanhu vari mukati umu zvoreva here kuti vachapuwa mabheil ezivo chii chaitika ipapo kira nazozivo asi vanhu varadza kuva nekonzeni vamwe vakati zvogwadza sikamboiti very disappointed vamwe vangu vachinyanya kutukawo zvanga chituka ini manje ikoko kudepartment andoenda tapwire handizokwanisi kuramba chichava mashoko angu achitaura kucomment section especially anenge achiindira nekuti inini kwacho ndoenda tapwire handikwanisi zvikanzi vamwe vakati kwashanda mari zvikanzi achatotsvagira chii mutukwini wake ndoya ndochi zvazvitakwa nevamwe zvikanzi nevamwe zvakare haya zvombagwadza sikamboiti vamwe ndokuti zvakare zvakaoma hazvo asi toziva kuti ishe musiki wedenga vachaita kuda kwavo zvikanzi community around him vanofanira kuita kudinona zvandakambotaura zviya I will keep on saying this I don't know kuti vanhu vanorava kuti chii kana kutanzi munofanira kudhira nemunhu zvokwadi mapurisa ndo vakaenda kunotora munhu vakaenda nawo jaji vomubudisa mupabheri moti community chiita zvinhu zvakadaiwo zvichaita zvokuti mumwe musi iwowo munhu uyu kuda kunge achigara achigwara musi wachoni iyoyo let the law take its action nekuti apa unenge woinsaita wainsaita kuya munhu kana chinomuwana iwe ndo chaguma waita sei wandomubata uchidero kana kuti kuposhera bwe waposhera bwe paipai woguma waenda kujeri nekuda kwenhau iyoyo kove mutemo vamubudisirei dai ngavadi vadhire nemunhu nekuti iwe unoenda kutakurana nenhau dzausingazivi ndozvanokwanisa kungotaurawo hangu kune avo vari kuita sei vanogona kuzoita fo nezvinhu zvavanenge vachinzi indai vanhu vekuti hamafozi indai ini nangu ngoti dai vangodi varega mutemo ita zvavo basa ravo nekuti uyu loya wangu achatanzi vanokwanisa kuita sei kuinda kundotsvaga ndofunga dzimwe information here kudai ndoitwa futi zveriasesi nhau yachoni saka ndo zvandokwanisa kutaura zvangu ipapo vamwe ndokuti zvakare uchandoita temba net evidence I don't know how achaita itemba sei vamwe vakachasokudari mumacomments kanzi itagwadziwa zvingati vamwe regai ndirambe ichitanza kuti vanhu zvokwadi kumacomments ka vamwe vanenge vatava neukasha asi anokwasanitoa ndichokuti kune vanhu vanenge vachigara pedu zvokwadi musazotora mutemo muchisa mumaoko enyu ndo zvandokwanisa kutaura zvokwadi ndikura nhema unoguma utambira krismas kuseri kwechitokisi nekuda kwokuti wakateerera pamwe zvataurwa nemunhu kuda munhu utori kana kuzhe kwenyika haanenge asipo ipapo uchinzi indai munoita zvakati kuna tapiwa uya iye asipo ndozvandokwanisa kutaura regai vanhu mutemo vaite zvavanoita ndozvandokwanisa kutaura hangu ipapo zvikanzi nevamwe zvakare ko dhoketi rangu raendeipi kana muchitekera vangu vari palive vamwe vangu vachibvunzawo razatiziviwo zvikanzi this is very sad tapererwa sikamboiti veo pakadai zvakaoma veduwe zvikanzi namwe this is almost up zvokwadi vamwe vakati mari dai mapindira ndo vamwe zvikanzi nevamwe majaji chii chanyatsokuitika kwane uya unonzekera uya wakambopuwa havakwanisi kuita all the same thing here vamboita zvakare assess this nyaya sezvakaitwa pane nhau iya dzembavha dzadzi dzakanga dzanzi dzapuwa bhail dzema$5,000 nema$2,000 here kana kuti mabhonzi asi ndofunga mumwe mukuruwo ndokonda kunoti aiwazve unogoti unopa munhu bhail sei uyu ndokudzokwa basa hazi kuti ndo zvichaitika here kune nhau iyi kana kuti this is totally different we don't know chotangomira kune mutemo vamwe vakubvunza kuti nemu rejaji wacho anonzani hatizi kuti unonzani vamwe vakati cry my beloved country vamwe vakati tinogona kutanga hashtag dzeduwo vamwe vakatanga kuiningirina inangu ndikainingoti kune ava voka vari kunzi ndai munoita zvakati hatiziviwo zvandokwanisa kuti muchaita sei but prayer yangu ndeyekuti musazotora mutemo muchisa mumaoko enyu ndo prayer yangu yoga chete nekuti unogona kuita munyama zvokwadi wadere kuisa mutemo muya ndiwo ndopfuudza munhu kuda munhu wanga akatozvigwarira nechinhu chake changa achizvigwarira nacho nyaya yacho yakwauri ndo zvandokwanisa kungotaura kuti musatora mutemo muchisa mumaoko ndo zvandokwanisa kutaura kana uchangodzokera kuda uchangodzokera nekuti ava loya vataura kuti
izvozvo kuna vamwe vanhu vari munharaunda kana kuti vanoziva information iye kunzi witness protection hanzi nokwanisa kuti kuitika futi iyoyo. Kuna vamwe vanhu vanenge vachiziva zvavanenge vachizivawo, vachionawo zvavari kuonawo, vanokwanisa kuita sei kubatawo vachitaura kuita kuti vabhiudhe. Ndofunga kesi yavo chandokwanisa kungotaura hamwe mashoko yangu ekupedzisa ndekuti zvogwadza definitely kuti munhu unonzi ndiye wakaronga zvese izvi wakwanikwa chidi uchibuda mukati mechitirongo uchipuwa bhail. Zvinombagwadza, zvinogwadza sikamboiti. And at the same time vanhu ngavasatirawo kutemwatsa mukati memaoko avo. Ende zvekare ndoti mhuri yekwana Makore dai yaramba ichinyaradzwa nezita raJesu. Ndozvandokwanisa kuti ndoziva kuti izvozvi vanhu vese vakutogwadziwa. Ndozvandoziva kuti havana mbofarawo nazvo nezvaitika muzuva ranhasi, hazvimbofadzi. Zvotogwadzawo ndondatogwadzawo kuti saka izvizvi mhuri yekwana mai tapiwa Makore vari kuhwa sei vachiziva kuti munhu wacho anonzi wakaronga izvi wabuda mujeri. Zvogwadza singamboiti, hatikuri vanhu mazvogwadza.